Uzimbu unoyera unatitungamira uripeso makristu wateweri wa Jesu waneti wanovara zawatiwa fambiuya nditewere kumusha unyesu zesenguwa unona kubatsira musati siyeteka Bimba dambuza ino uya moyo ino zoneta watiwa fambiuya nditewere kumusha abo edumazuwa Sara kuyenda kudenga kufunga emazita kuti isuta yorwa watiwa fambiuya nditewere kumusha Apo edumazuwa emabasa opera basikuno zosara kuyenda kudenga kufunga emazita Watiwa fambiuya nditewere kumusha tenzi mucha zwano imba Dino damwe ya muchene unditunga
vana vaMwari, ndinokukwazisai nezita raJesu Kristu Ishe wedu namuponesi wedu. Nyasha dzinobva kuna Mwari naIshe Jesu Kristu ngadzive nemi mose. Iye wakazvipa nokuda kwezvivi zvedu, kuti atisunungure kunyika yakaipa yazvino. Ndakutenda Mwari vazviitawo vatisanganisa muzuva ranhasi tichidzidza zvimwe zveukuru hwaKristu. Muzuva ranhasi tikubata musoro wenyaya unoti endai munoita basa renyu. Basa rei rekuti vanhu vadzikinurwe. Saka tinotifadza vana vaMwari, tina muponesi anotida kwazvo. Iye akativimbisa mweya wake mutsvene kuti utitungamire parwendo urwu, zvokuti muimbi wekwedu akatiye ndinoda rimire moto rakapenyera vatsvene rikaita kuti vadedenga. Saka ndiwo watinokumbira mweya wamuponesi kuti basa iri parinenge richiitwa, Mwari atitungamire, Mwari atiitire zvakanaka. Ngatipinde pakunamata. Baba vedu vari kumusoro kudenga, kuna iye Jehovha Mwari unogona kutichengeta kuti tirege kugumburwa nokutiisa pamberi pekubwinya kwake tisina chatinopomerwa tichifara kwazvo. Mbiri norikudzo nokubwinya noushe noumambo ngazvive kwaari nokusingaperi peri. Amen. Saka muzuva ranhasi tiri kudzidza mukati meshoko raMwari apo Ishe ari kuti endai munoita basa renyu. Basa rei? Musakangamwa vaEfeso chapter 6 pa verse ya 12 inoti, nokuti hatirwi nenyama neropa, asi navabati navane simba namadzishe enyika eri marimo rino nemweya yakaipa yedenga. Saka inzwai vana vaMwari, basa ratinotumwa naKristu kuti tinoita, basa rekurwa nomuvengi, basa rekukurira, basa rekurwa hondo yaMesiyasi. Saka hatigoni kuenda toga mukati mehondo iyi, asi Kristu paanotituma anoti ndinoenda nemi, ndiye murapi mukuru. Saka regai tipinde zvakare pakunamata namhaka yekuti basa raKristu hatigoni kuriita tisina simba rinobva kwaari. Ngatinamatei. Baba vedu vari kumusoro kudenga, panguva ino yatiri kudzidza shoko renyu, itai kuti kutaura kwangu nemashoko angu nekuparidza kwangu zvichava mashoko ekugombedzera euchenjeri hwavanhu, but ngave ekuratidza kwemweya nekwesimba raMwari, kuti kutenda kwavanhu venyu kurege kuzendama kana kumira pauchenjeri hwevanhu, asi kumire musimba raMwari. Taurai nesu Mwari panguva ino, nezita raJesu Kristu muponesi wetu namata. Amen. Kristu anovimbisa kuti achange ainesu. Regai tiverenge pana 2 Korinde chapter 10 pa verse ya 4 na 5. Pane pfungwa iripo yatinofanira kudzidza, asi pfungwa hombe vana vaMwari ndeye kuti Kristu akavimbisa kuti anenge ainesu, hatizi toga mukati mebasa iri. Saka tina muponesi anoshamisa kwazvo, muponesi ane simba rekutiperekedza mukati mebasa iri. Regai tiverenge pana 2 Korinde chapter 10 pa verse ya 4 na 5 inoti iyo, nokuti nhumbi dzedu dzokurwa nadzo hadzizi dzenyama, asi dzine simba pamberi paMwari rokuputsa nhare. Isu tinoti tichiputsa njere nezvakakwirira zvose zvinomutswa kuzorwa nokuziva Mwari, tinotapa mifungo yose kuti iteerere Kristu. Saka Bhaibheri riri kuti nhumbi dzedu dzokurwa nadzo, marangariro evaEfeso achiti hatirwi nenyama neropa, asi nevane masimba. Saka Bhaibheri rebva ratiro, for our weapons are not carnal, but they are mighty through God to the putting down of strongholds. Saka inzwai vana vaMwari, Kristu paanotiperekedza mukati mebasa iri, nhumbi dzaanotipa ndedzekuti tirwe nevakaipa nekuputsa zvose zvinogadzirwa kuzorwa nezvose zvaMwari, kana kuti zvinorwa nenjere
nekuziva Mwari. Dzimwe nhumbi dzatakapiwa vana vaMwari. Mukaverenga Mateo chapter 17 pavesi ya 21 inoti zvorudzi urwu zvinobva koga nekutsanya nekunyengetera. Saka prayer and fasting is one of the weapons dzatakapiwa namuponesi kuti tipinde mukati mebasa iri. Mukaitangira pavesi ya 14 bhaibheri rangu nerenyu rinotiro Jesu anga akwira mukati megomo nevadzidzi vatatu vana John, Peter and James panoshandugwa anoitwa transfiguration. But paanodzika anosvika vamwe vadzidzi 9 vachinetswa nekushungurudzwa nedhimoni, vanosvika pakutadza kuridzinga. Zvadaro Kristu unodzika, muridzi womwana anoya kuna muponesi kuti ndaine mwana wangu uyu kuvadzidzi venyu asi vakundikana. Vadzidzi after mwana uyu adelivhwa namuponesi Jesu vanoya chiverevere. But 9:10 chiko chakaitika kuti titadze kuburitsa dhimoni iri. Kristu anovaudza kuti number 1, dambudziko rakaitika kwamuri vatendi inyaya yekuti manga musina kutenda. Number 2, zvorudzi urwu zvinobva koga nokutsanya nokunyengetera. Saka prayer and fasting is a weapon yatakapiwa naMwari to cast down all the weapons of the evil one. Saka zvazvinoita ndezvekudai, haumhanyi kuenda kufasting neprayer paunosangana nemweya yetsvina. No, zvinhu zvinofanira kuitwa nemutendi kuti paunopinda pabasa ramuponesi zvinofamba zviri right. Saka ingwai vana vaMwari, ngatigarei tiri ready kuita basa ramuponesi nemhaka yekuti iye akavimbisa kuti achange ainesu. Zvakare iye akatipa nhumbi dzokurwa nadzo dzomuvengi. Mukaverenga Mateo 28 verse 19 na 20 inotiyo, endai naizvozvo mudzidzise marudzi ose, muvabhabhatidze muzita raBaba nereMwanakomana neromweya mutsvene, muvadzidzise kuchengeta zvose zvandakakurayirai imi. Tarirai, ndinemi mazuva ose kusvikira kumugumo wenyika. Regai ndikudze vana vaMwari, basa iri rine muridzi, ene muridzi webasa anesu kusvikira pakuguma kwenyika. Saka patiri kuenda kunoita basa iri ramuponesi Jesu, hatisi kuenda toga, tina Kristu unesu nguva dzose, unoda kutibatsira, unoda kutisimbisa. Saka musatye mukati mehondo iyi nemhaka yekuti hatisi kuenda kundorwa hondo iyi tiri toga, asi tiri kuenda tina muponesi Jesu Kristu. Iye akavimbisa kuti ndichange ndiinemi kusvikira rini? Kusvikira pakuguma kwenyika. Saka nyika isati yaguma, saka Kristu uchinesu pakati pedu. Saka ndezvipi zvimwe zvinhu zvinodikanwa patinoenda naKristu nemhaka yekuti basa iri rinomudirira nokuti muponesi unesu. Inzwai pana vaHebrew chapter 11 pavesi ya 6 inoti iyo, nokuti kana kusina kutenda hazvibviri kumufadza, nokuti unoya kuna Mwari unofanira kutenda kuti iye uripo, yekuti unopa vanomutsvaka mubayiro wavo. Regai ndikudze vana vaMwari, mukati mebasa ratiri kubata iri ramuponesi Jesu, hazvigone mwana waMwari kuti zvifambe zvakanaka kana pasina kutenda. Kutenda kunofanira kunge kuriko pavanhu vaviri. Kuna uyo akatumwa naKristu kuti abatsire uyo anofanira kubatsirwa. Saka vese vari vaviri vanofanira kunge vaine kutenda kuti zvifambe zvakanaka. Saka inzwai vana vaMwari, I encourage you, ndinokurudzirai vatendi vamuponesi Jesu kuti vaine kutenda nemhaka yekuti pasina kutenda hazvibviri kumufadza. Mukaverenga pazhinji Kristu paanorapa nekudzikinura vanhu, mubvunzo waanobvunza ndokuti unotenda here? Saka inzwai vana vaMwari, vane zvakavasunga mukati meupenyu hwavo vanofanira kutenda kuti Kristu uripo uye kuti unobatsira nekuitira zvakanaka avo vanomutsvaka nekuvapa mubayiro wavo. Saka inzwai vana vaMwari, vadzidzi vaibvunza kuti zvino basa iri toribata sei? Basa iri ramuponesi Jesu
rinoitwa koga neavo vanotenda. Saka inzwai kubva zora nhasi, bvisai kugunun'una, bvisai doubt mukati meupenyu hwenyu, asi tokukumbirisai kuti muzare nekutenda. Nemhaka yekuti kana mukange muine kutenda, zvinhu zvose zvinofamba zvakanaka. Regai tiverenge 2 Timothy chapter 3 pavhesi ya 5. Pane zvakare chimwe chinhu chakakosha mukati mebasa iri. Inoti iyo 2 Timothy chapter 3 pavhesi ya 5. Vana mufananidzo bedzi wokunamata Mwari, asi vakarasa simba rako. Ufuratire vanhu ivavawo. Saka inzwai vana vaMwari, hatifaniri kunge tine mufananidzo wokunamata Mwari chete, but in fact tinofanira kunge tine simba ramuponesi Jesu. Simba rakunamata rinofanira kunge rinesu. Simba rakunamata rinowanikwa sei? Rinowanikwa kuburikidza nekunamata kuna Mwari kwakazara nekutenda. Saka iwe neni tinofanira kunge tizere nesimba ramuponesi. Tinofanira kunge tine simba rekunamata, iro simba rakavimbiswa naJesu. Nekuti paanotaura pana Matthew 28 anoti simba rose ndakapiwa kudenga nepanyika. Saka inzwai mutendi, iwe unofanira kunge uine simba iroro ratakavimbiswa, rinopiwa umwe neumwe anorida, anorikumbira kubva kuna muponesi. Regai tiverenge 1 John chapter 3 pavhesi ya 22. Inoti iyo, mvuye zvose zvatinokumbira tinopiwa naye, nokuti tinochengeta mirayiro yake tichiita zvinomufadza. Saka inzwai vana vaMwari, patinoenda mukati mebasa iri ramuponesi Jesu, tinofanira kuzara nekutenda matiri, nemhaka yekuti zvose zvatinokumbira kwaari unotiitira. Nemhaka yei? Nekuti tinoita zvinomufadza uye tinochengeta mirayiro yake. Saka obedience, kuteerera, ndo chimwe chinhu chinodikamwa mukati mebasa iri rekuita basa ramuponesi. Saka inzwai vana vaMwari, Mwari haasi kungotsvaga kungotiitira zvakanaka chete, asi ari kutsvaka ukama hwakasimba nesu, so kuti iye afadzwe nesu. Saka isusu tinofanira kurarama upenyu hunofadza muponesi, ende muponesi anofanira kuita izvo zvinotifadza isu. Nazvadaro vanhu vaMwari, zvinenge zvotofamba zvakanaka. Regai tiverenge pana 1 Madzimambo chapter 17 pavhesi ya 1. Pfungwa iripo vanhu vaMwari, tinofanira kumirira Mwari zvizere. Mwari havafaniri kuti izvo lero ndadzika kunoita basa, nemhaka yekuti iwe neni tiri vamiririri vaMwari. Regai tiverenge pana chapter 17 ya 1 Madzimambo. Inoti iyo pavhesi ya 1. Zvino Eria muTishbi waigara Gilead wakati kuna Ahabi, naJehovha mupenyu, Mwari waIsraeri, iye wandimire pamberi pake, hapangavi nedova kana mvura makore ano, asi kana ndareva ini. Inzwai vana vaMwari, shoko raMwari rinoti kwamakore akatarwa naElijah kwanga kusingafaniri kuzonaya mvura. Why? Nemhaka yekuti iye anga areva. Zviri pana chapter 17 ya 1 Madzimambo zviri kuburitsa kumiririra Mwari zvizere. Elijah naMwari vava vaine ukama hwekuti panga pasingadikamwe kuti Mwari azovuya pane zvanga zvataurwa naElijah. Saka inzwai vana vaMwari, chinotsvakwa namuponesi kuti timumirire zvakazara, tinofanira kukura. Ndeketi tingotsanangura pfungwa iyi tichireferenza na Galatians chapter 4 pavhesi ya 1 to 4. Inoti Galatians 4 verse 1 to 4. Inoti zvino ndinoti mudyi wenhaka kana achiri mwana haatongosiyani nomuranda, kunyange ari ishe wazvose, asi uri pasi pavatariri navachengeti kusvikira panguva yakatarwa nababa. Saizvozvo nesuwo tichiri vana takanga takasungwa pasi pezvokuvamba zvenyika. Zvino nguva yakati yazara kwazvo, Mwari akatuma mwanakomana wake akaberekwa nomukadzi wakaberekwa pasi pomurayiro. Pfungwa iri kuda pandeyekuti
mudyiwe nhaka kana achiri mwana mudoko. Bhaibheri riri kuti akafanana nomuranda. Reka ndipe muenzaniso uri nani unogona kunzwisika kumusha. Kumusha kunogona kuita kamwana kane 4 years anogara nagogo. Gogo wobva vamupa huku vomuti jongwe iri nderako. Apiwa jongwe iri panosvika makore 4 pabirthday rake. Mwana haana right yekuuraya jongwe panguva yaanoda kunyange riri rake. Tiritoze zvekuti gogo vakaona mangana akabata banga achidzingirira jongwe, wamubvunza kuti uri kuda kuitei muzukuru? Obva ati gogo ndiri kuda kuuyaya huku. Huku ndeyake, but age yemwana haimutenderi kudhisaidha zvaangade kuita pamusoro pehuku. But kana mwana achinge akura anogona kudhisaidha kuti iyi huku iyi ndinogona kuiuraya, ndinogona kusaiuraya. Saka inzwai vana vaMwari, iwewe neni tiri vadyi venhaka pamwe chete naKristu. Tine bvumiro yekuva vana vaMwari vakazara. Pati zvimwe zvinhu iwe hausi kuzviita, ine handisi kuzviita, nekuti tichine kazera kekamwana aka kane 4 years kakuda kudhisaidha kuda kuuyaya huku iye asati akura. Saka panapa tiri kuona kuti zvinoitwa naElijah pana 1 Madzimambo 17 pavhesi ya 1 zvinoratidza kuti munhu anga akura, anga amachuwa pachikero cheukama naMwari, zvekuti Elijah anototi iye hakusi kunaya mvura kwete kuti kuswa marai naisa aiwa, kwete kuti kuswa manamata aiwa, but ari kuti kusvikira ndareva ini, which means zvese zviri kutenderera pana Elijah. Vana ava vavasiya kutsvaga muprofita anotya Mwari, voenda nerweseri kunonyengetedza Mwari. Zviri pana chapter 17 zviri kuratidza kuti Mwari aiti ini panyaya handimo, endai munopedzerana naElijah, because Elijah anga amachuwa zvekugona kumirira Mwari zvizere zvisina kana any compromise. Ende Mwari vanga vasingatyi kuti Elijah anogona kuita zvimwe zvinhu. Honai Elijah anorarama for that period 3.5 years aine ukama naMwari wakasimba. Imagine vana vaMwari. Leno Elijah akanga ataura mashoko aya kusvika ndareva ini obva atsauka pamberi paMwari. Chii chaiitika? But Elijah nekuti aigona kumirira Mwari zvizere akagona kurarama 3.5 years zvokuti padzinopera anonotaura zvakare namuponesi, Mwari unonaisa mvura. Saka ndo zviri kutsvagwa mutende kuti iwe neni gone kumirira Mwari zvizere. Regai tiverenge pana chapter 17 ya 1 Samuel pavhesi ya 42. But chapter 17 zvayo inyaya ya David naGoliath. Maibva mairangarira David paanokurira Goliath. But ngativerenge zvakanaka. Zvino muFiristia wakati achitarira akaona David akamuzvidza nokuti akanga achiri mukomana wake mutsvuku ane chiso chakanaka. MuFiristia akati kuna David, ndiri imbwa kani zvaunoya kwandiri netsvimbo? MuFiristia akatuka David navamwari vake. MuFiristia akati kuna David, vuya muno kwandiri ndipe shiri dzokudenga nezvikara zvebundo nyama yako. Ipapo David akati kumuFiristia, iwe unoya kwandiri nomunondo nepfumo nemharo, asi ini ndinoya kwauri nezita raJehovha wehondo, Mwari wehondo dzavaIsraeri waunoshoora. Nhasi Jehovha uchakuisa muruoko rwangu, ndichakuuraya, ndichagura musoro wako, ndichapa shiri dzokudenga nezvikara zvenyika zvitunha zvehondo dzavaFiristia nhasi, kuti nyika yose izive kuti Jehovha uripo pakati pavaIsraeri. Zvino kana ungano iyo yose izive kuti Jehovha, zvino kuti ungano iyo yose izive kuti Jehovha haponesi nomunondo kana nepfumo, nokuti kurwa ndokwaJehovha, iye uchakuisa maoko edu. Zvino muFiristia wakati achisimuka achiuya kuzosongana naDavid, David akakurumidza akamhanyira kuhondo kundosongana nomuFiristia. David akapinza ruoko rwake muhombodo yake, akabvisamo ibwe, akariposhera, akarova muFiristia pahuma yake. Ibwe rikanyura muhuma yake, iye akawira pasi nechiso. Musakangama, tamboverenga vaEfeso 6 pavhesi ya 12 yanga yachiti
hatirwi nenyama neropa, asi nemabati nevane simba nemadzishe enyika eri marino. Inzwai vana vaMwari, kana wamirira Mwari zvizere unogona kumhanyira kuhondo. David anotiwo zvanhasi zvinofanira kuzikamwa kuti Mwari haarwi nepfumo, hondo ndiyaJehovha. Inzwai vatendi, patinoenda mukati mebasa iri, kurwa nemweya yetsvina, deliverance and healing, kutosimukira kurwa chaiko. Tinenge tiri kurwa nawakaipa, tichimukunda kuburikidza nemunamato nekutenda kuna Jesu Kristu uyo anenge ainesu mukati mebasa iri. But patinomhanyira kuhondo, atindi toga vatendi, tinenge tina Jehovha. Iro zita rake chairo anotonzi Jehovha wehondo. Muri kwere vatendi? Ya, ndi Jehovha wehondo, Mwari unotungamira hondo dzavana vaIsraeri. Saka iyeye ndiye watinge tinaye. Muri kuona here panapa kuti muFiristia anozvidza David obva azvidza naMwari wake. Zvinogona kuitika kuti munozvidzwa munhu waMwari, but vanozvidzwa ivavo Mwari ndivo vaanoda kushanda navo. Saka inzwai vana vaMwari, musatya nokuti Mwari unesu. Iye akavimbisa kuenda nesu mukati mehondo. Makatarisa pana zvakaitwa naDavid izvi zvakasiyana nezvakaitwa nevarume vese vehondo yanga ina Sauro. Nemhaka yekuti for 40 days vaitiza muFiristia, but David paanouya nekuti anga akamirira Mwari zvizere, vhesi rangu nerenyu rinoti akamhanyira kuhondo. Saka inzwai vana vaMwari, kana tina Mwari hazvitinetsi nemhaka yekuti tinenge tina muponesi anoshamisa kwazvo. Regai tiverenge mubhuku yaExodus chapter 14 pavhesi ya13 kusvikira pavhesi ya15. Pane pfungwa iripo, ndiverenge makateerera. Exodus chapter 14 verse 13 to 15 inoti iyo, zvino Mozisi akati kuvanhu, musatya henyu, mirai mugoona sununguro yaJehovha yaachakuitirai nhasi, nokuti vaIjipita vamavona nhasi hamuchazovaonizve nokusingaperi. Jehovha uchakurwirai, imi munofanira kunyarara henyu. Jehovha akati kuna Mozisi, unodanidzireiko kwandiri? Udza vana vaIsraeri kuti vapfuurire mberi. Inzwai vana vaMwari, tinofanira kupfuurira mberi nebasa redu. Tinofanira kusatya nemhaka yekuti Jehovha Mwari wedu unesu kuti atirwire. Saka mukati mehondo yatinayo newakaipa, inzwai vana vaMwari, tina muponesi anoshamisa kwazvo, anogona kutirwira pahondo idzi. Inzwai zvinotaurwa naPauro pana 2 Timothy chapter 4 pavhesi ya7 na 8. Anoti iye, ndarwa kurwa kwakanaka, ndapedza rwendo rwangu, ndachengeta kutenda. Kubva zvino ndakachengeterwa korona yekururama yandichapiwa naShe mutongi wakarurama nezuva iroro. Ndisini ndoga, asi navose vakada kuonekwa kwake. Inzwai vana vaMwari, tinofanira kurwa hondo iyi naKristu ainesu, kusvika tadaidzira zvakaitwa naPauro, kusvika tadeclare kuti ndarwa kurwa kwakanaka, ndapedza rwendo, ndachengeta kutenda. Saka mukati merwendo urwu tinofanira kurupedza. Rwendo urwu runofanira kuitwa nekubata kunoshamisa Kristu ainesu. Ngaitiverenge vhesi redu rekupedzisira riri pana Exodus chapter 33 pavhesi ya12 to 16. Pane pfungwa iripo vana vaMwari, saka musakangamwa, endai munoita basa renyu. Exodus 33 verse 12. Zvino Mozisi akati kuna Jehovha, tarirai makati kwandiri, kwira navanhu ava, asi hamuna kundizivisa kuti muchatuma ani neni. Kunyange makati ndinokuziva nezita rako, wakawana nyasha pamberi pangu. Zvino kana ndakawana nyasha pamberi penyu, chindiratidzai nzira dzenyu kuti ndikuzivei, ndiwane nyasha pamberi penyu. Rangariro kuti rudzi urwu
ndi vanhu venyu. Jehovha akati, ini ndimene ndichaenda newe ndikupe zororo. Akati kwaari, kana imi mumene musingaendi nesu, regai henyu kutibvisa pano, nokuti zvichazikama seiko kuti ndakawana nyasha pamberi penyu ini navanhu venyu. Hakuzi kuti muende nesu tigova vakatsaurwa ini navanhu venyu pakati pavanhu pavamwe vanhu vose vapanyika dzose here. Inzwai vana vaMwari, Moses naMwari vanoita agreement yekuti ndichakuperekedza iwe ndinokuziva nezita umene. Saka Moses anoti, Mwari ngatiwirira chinhu ichi, hakuna kwandiri kuenda kana imi musingaendi neni. Hatitaziva naMwari. Regai tikudze vana vaMwari, hakuna kwatofanira kuenda. Hatigoni kubva pano kana Mwari asinesu. Asi kana Jehovha achienda nesu mukati mebasa iri, tinofamba zvakanaka uye tinobvuma kuenda naye. Saka inzwai vana vaMwari, izvi zvinotisimbisa kuti avo vane zvavangatya pakuenda mukati mebasa raMwari musatya, nokuti Mwari akavimbisa kuti iye achaenda nesu uye nyasha dzake dzichatipoteredza kuti atiitire zvakanaka. Saka inzwai vana vaMwari, ndo nhau yatinayo. Muimbi wekwedu pahymn 115 murapi mukuru anoti iye Jesu ndiye murapi mukuru, anofarisa varombo, zita rake ritendwe, zita rake rikudzwe, zita rake riimbwe. Nemaka kuti iye Jesu ndiye zvese pazvose zvatingade kuita. Bhaibheri rinoti, muimbi zvakare anoti iye, kana ndichinge ndatadza, chandoda kunzwa izita raJesu, izita ramuponesi. Saka vanhu vakasungwa panyika ino havadi kunzwa rimwe zita, vanoda kunzwa zita ramuponesi Jesu. Saka panguva ino regai tipinde pakunamata, takunamatira umwe munhu ari kwaari ikoko, kuti Mwari vamuitire zvakanaka, kuti muponesi vamunzwire nyasha, nokuti muri baba vedu, nokuti muponesi ndi baba vedu. Saka musatya, nokuti Mwari wedu anesu. Tine hondo dzakasiyana-siyana dzatinorwa nadzo sevana vaMwari, but hamufaniri kutya nemhaka yekuti Ishe akativimbisa kuti achanga ainesu. Saka regai tipinde pakunamata kuti Mwari atiitire zvakanaka. Ngatinamateni. Baba vedu vari kumusoro kudenga, the Lord God who is merciful and gracious, long suffering, abundant in goodness and truth, Jehovah who keeps mercy for thousands, our Lord who forgives iniquity, transgression and sin, you the Lord God who is able to do exceedingly abundantly above what we think or ask. Tokutendai Mwari panguva ino. Yesa vana venyu Mwari vane zvinovatyisa, vane hondo dzavanorwa nadzo, hondo kumabasa, hondo mudzimuri, hondo kwose kwavari, even panyika yavagere. But Mwari wokudenga, chatinotsvaka nekukumbira inyasha dzenyu dzinobva kwamuri, nokuti imi Mwari makavimbisa kuti muchativigira kupora pamuviri, uye muchabvisa hosha dzose dzinofamba murima, uye hakuna hosha ichaswedera patende revana venyu. Imi makavimbisa kuti muchasimbisa sungano yenyu nenyasha dzenyu kwatiri, nokutivigira kupora pamuviri nomufaro, uye ndimi akati muchaporesa. Imi Mambo Jesu munoti, mweya waShe uri pamusoro pangu, nokuti wakandizodza kundiparidzira varombo ivhangeri, wakandituma kundizivisa wakatapwa kusunungurwa kwavo. Mapedza kudaro Mambo Jesu, notituma kuti muzita renyu tiporese vanorwara, nekunatsa vane maperembudzi, nekubudisa mweya yakaipa kuburikidza nezita renyu, nekuisa maoko edu pamusoro pavo. Tinotifadza Mwari, our weapons are not carnal, but they are mighty through God to the pulling down of strongholds. Oh my Father, my Lord, I am praying to Jesus our Lord, who is willing and able to heal the sick and deliver those who are bound by the evil one, and give them freedom through your blood, because by your stripes we are healed and delivered. May you stretch out your divine hand to bless your people, to redeem those who need redemption, to provide freedom from spiritual bondage to those who are bound by the evil one. Mwari wokudenga, rapai, itai nyasha, dzoserai mufaro pamuviri, simbisai sungano yenyu, nokuti muri baba vedu. Nezita raJesu Kristu muponesi wedu tonamata.
amen. Domtewera kweseko ndaziza kumusimbira ndotonera kundifira pamchinjiko weKalvari Jesu wanditungamira rwendo rwesengo atese arishamwari ndinotondera Kalvari ndofarira mtemo wake ndoda anditungamire rundo rwake rwakanaka rwayereswa paKalvari Jesu anditungamira rwendo rwesengo atese arishamwari ndinotondera Kalvari ndinofamba ndisingatyi ndofara naKristu pedyo ndosimira ndichaona shamwari yepaKalvari Jesu anditungamira rwendo rwesengo atese arishamwari ndinotondera Kalvari ndinofamba ndisingatyi ndofara naKristu pedyo ndosimira ndichaona shamwari yepaKalvari Jesu anditungamira rwendo rwesengo atese arishamwari ndinotondera Kalvari Jesu anditungamira rwendo rwesengo atese arishamwari ndinotondera Kalvari arishamwari ndinotondera Kalvari ndinotondera Kalvari. Famene wiseza kai taidoki mobateru ruoko wangu titauri iranene wikana zira yoshai kwa Indi fambenewi Andi gambo famindeka Dutu Diri kufufuta Mira uya kateiwa Mawengiwa Wanodi Este aya matamuto Tenzi pumaindi fambenebi Kuti mandi pazororo Shepa Asi no wanado Dozo famba Kushinga ini ndotakura Iwo muchinji koda Akaradi Wone ziyoni Tenzi fumaindi Tifambelemi Kuti mandi pazororo
Dozo famba kushinda ini ndotakura iwo muchinjikona dakarani